Ndinorara ndichiitwa mukadzi, usiku ndakarara kuhope. Dambudziko iri rane 3 years richiitika muupenyu hwangu. Asi zvakadaro nditoriwo mukadzi akatoroorwa, nditoriwo nemurume wangu. Asi dambudziko iri harisi kuzofa rakandisiya, riri kungosimba richinditeera chete kunyange ndine murume. Izvezvizvi handichanzwa kunakirwa nemurume wangu. Murume wangu anoti iye kana akutoda futi kutoti aite bonde neni, anonzwa kuneta, kutopera simba. Dzimwe nedzenguva iyo chaiyo inotoneta, haimuki, inotongoti fototo payagarira ipapo ndipapo. Zvinhu zviri kundidya mwoyo. Dambudziko iri ndinoriona ndega ndirere. Kuti nditaurire murume kuti ndo situation, ndo dambudziko randiri kusangana naro. Zvinhu zviri kundiremera kuti ndomuudza, ndoregedza, ndomuudza, ndoregedza. Ndichitya zvekare kuti ndikamuudza, handizivi kuti anozvitambira sei semunhu wenyama. Ko akamuka akandiramba kuti dzokera kumusha kwenyu, inini murume wangu ndichimuda. Ende dambudziko iri harisi rekutsvaka, ndere kungouya. Wedu ndinomuka kana kutoti pagoni pachigogodzwa ndiri kuhope, ndotomuka ndovhurira munhu opinda. Ototanga kutondibata zvese tichitoita enge ndichitonyatsonzwa kuti panapa I'm enjoying, ndiri kuenjoya panapa. So zvinhu zvinoitika kana kuti 3, 2 or 4 times per night zvinizvo zvichiitika. Ndichitorota, ndotozopepuka, ndototi ko tatopedza. Pandinozotodai ndotona koinga kuzasi kwangu kwatotota. Ko zvandatoningiriki na1. Ko chii chiri kunyatsoitika. Enge panguva iyoyo pandinenge ndichitoitwa izvozvo, ndinotonyatsonzwa kunakirwa zvezvi zvikwamainakira zvokuti panapa ndo vanonzi varume vanoziva zvavanoita ava. Havasi kumbonzwa kana kurwadziwa, handisi kumbonzwa kana kuita sei, but ndiri kunyatsongonzwa kuti mwoyo wangu uri pane rimwe level. Ndiri kunyatsonzwa kuti panapa ndiri kuenjoya bonde. Asi munhu wandiri kuenjoya naye bonde haasi murume wangu. Ende munhu wandiri kuenjoya naye bonde haasi kana ani nani, handimuziva ende handisi kana kutombomuona. Murume wangu izvezvizvi anogara achindiudza kuti iwe kazhinji kacho pandinotoda kuita bonde newe, fesi yako ndinoiona iri yemunhurume. Chii chiri kumbonyanyoitika pauri? Semunhu ndinotongoti handizivi kuti chii chiri kuitika kana iwe uchindiudza izvozvo. Inini hapana zvandiri kuita sei zvandiri kuziya. Idambudziko riri kuwanikwa richipinda mumba mangu. Izvezvizvi tinotogona kana kutoita kana 3 kana 4 months inini nemurume wangu pasina kana chiri kubuda. Baba vakwake vakatoneta, havasumuki kuti tinototraya kutokwenga mushini, tigokwenga mushini, asi kumuka chaiko havamuki. Wedu wedambudziko iri riri kusimba richienderera mberi, ende riri kutosvimba richitokomba. Now handitozivi, kuenjoya ndinotoenjoya, ende zvese ndinotonyatsonzwa kuti panapa ndatosiwa ndatoright, enge ndatonyatsogutsikana, ndaguta, everything ndatoita. Handiti muri kuona, but dambudziko riripo nderekuti murume wangu ari weak, atobva aita weak, ende haisi kutombomuka. Kazhinji ukatongoona yatomboita kakumuka pai inogona kungomuka. Painototi yadai yapinda inotogona kutorara ari pakati pekuita. Zvotongodhakwa zvakatadaro, otongomuka, otongosiya zvakadaro, tatopedza, otongorara. The more yandinotongobatwa nehope chete, ndakutorota munhu atouya pandiri achitotanga kutondibata, chindinwa, chindidii, zvese achiita, but dambudziko iroro harisi kuzofa rakapera. Ndodiwe hama wee, ndibatsirei, ndatambura nedambudziko iri. Ndiri kuda kukundiswa. Handizvide ende hapana chandakabata chekuti ndinoti ndakazobata mushonga wakati, handina mushonga wandakabata, asi dambudziko riri kuuya revarume vakasiyana-siyana vachindirara, vachindita mukadzi usiku ndakarara. Wedu wee, ndibatsireiwo, ndatambura nedambudziko iri. Kana kune anogona kuzvipedza ngaandibate, kozi ndatambura wedu wee. Amino kuti makambozvinzwawo here zvinhu zvakadai. We hama wee, ndikushungurudzika. Ndomuudza here murume kuti ndo dambudziko randiri kuwanikwa nekusangana naro mushure mekunge ndakarara.
ndomuudza here, ndoita sei, ndobatsirikawo sei makazini kuti ndiwanike nekukunda dambudziko randasangana nekuwanika naro iri, zvokuti ndakutosvika pekuti inini ndinotoona kutoti murume wangu hasi murume, asi munhu ari kundiita handimuzive. Handichina kana dhati iya that vibe yekuti munhu wangu ndinotomuda inzidafu chichichichi hapasisina. Kutotamba naye ndinotogona kutotamba hangu naye zvimwe zvezve zvokungomubhayiza, asi uchinonyatsoona kuti hapana kana chichamuka paari, hapana kana. Chii dambudziko rudzi randiri kuingoma makazini? Ndibatsireiwo, ndatambura nedambudziko iri, ndikudawo kubatsirwa. Murume wangu ndinomuda, handimushore, haana kana chaanonditadzira, tinodanana, tinowirirana, asi dambudziko riripo razouya panyaya yekuti inini nemurume wangu panyaya dzebonde dzadzishoma, hatichakwanisa kuita bonde. Ndine vanhu vanouya vachinditawo bonde, ndakarara ndisingatoziyewo kuti chii chiri kuitika pandiri. Izvezvi zvinau addicted nezvinhu zvakadaro zvokutoti ndikasatorota ndinotofila kuti sei ndisina kuuya kuzoitwa. Handiti maona, saka iye wedu ndibatsireiwo.